Makadii mama? Makadiwo. Murume wenyaruko. Akangoenda handizivi kuti akaendepi. Uyai tinzwe. Timutsvage. Garai henyu pasi. Ukaona murume achinzi akangoenda hatizivi kuti ari kupi. Regai timutsvage ka. Muri kuti murume wenyu akangoenda? Akangobuda. Ngobuda. Amen. Kana kana kuziva kuti ari kupi? Handitozivi, ndiri kuda kutobatsirwa kuti ndizive kuti ari kupi. But varume ndopaunonyatsoona kuti vakomana vakaoma. Ah, vanotobuda. Eh, kutosiiwa chaiko. But tinotenda kuti Mwari anogona kugadzirisa nyaya dzese, zvinhu zvese zvikanaka. Ambe ngaende mumwe mukadzi ene. Chokwadi. Ndiri kufunga kuti wari kuda kudzokererana. Maona masigns ekunga kudzokerana? Ndopfungwa dzangu. Ndapinda mumba menyu but ndiri kuoneswa muri kushandisa two rooms but iko zvino izvi ndiri mumba yamunoshandisa sedining nekitchen asi ndiri mumba imomo pane masofa andiri kuona aekudhara but ndeye brown. Ichokwadi munhu waMwari. Now ndokubva ndanovhura door but door iri kurivhura kwandiri kuita rinoti netsei kuvhura zvokuti kana uchirivhura unoita kunge watoruma mazino kudai muri kwiridzira kudai. Ichokwadi munhu waMwari. Now ndokubva ndanopinda mubedroom menyu but ndapinda mubedroom menyu ndiri kuoneswa kana ndapinda ndakamira kudai nechekunoku kuleft kune wardrobe wardrobe iripo but pamusoro pewardrobe pane mamonarch anokwana kuita 3 akaturikidzana kudai. Am I correct? Chokwadi, chokwadi munhu waMwari. Now as I'm looking in the realm of the spirit now, ndapinda mubedroom menyu kudaro, ndapfugama right now. But ndiri kuoneswa mubhedha wenyu imimi wakakwirira zviri abnormal kunge wakatsigirwa pazvidhinha here but muhombe. Ichokwadi munhu waMwari. Now ndapfugama ipapo ndobva ndadongorera. Pane hari yandiri kuona. But hari yandiri kuona iyi Mukati mayo ine jira dzvuku. Ndokubva manonyora imi mazita emuru, zita remurume. Pakabairirwa tsono. Mune matsito arimo zvakare muhari imomo. Ndei? Munamato. Makaitirwa munamato wehari? Ndakaitirwa munamato wemhiripiri yekuti vavavane nemukadzi Mune mhiripiri futi? Irimo. Tsito kuti vasvibe moyo asadzokere kumukadzi wake. Uri munamato? Munamato. Now ndiri kuoneswa ini murume wenyu aida kutora boots nechekuright uku ndopaakabva aona hari iyoyo but haana kukuudzai. Iripo zvechokwadi. Saka chakaita kuti murume abve pamba ihari ari kuti hapagarike but let me shock you a bit imimi muri kufunga kuti murume wenyu ari kudzokerana nemukadzi wake it's a no asi kuti mukadzi uyu akacommunicata nemurume achida kubhadharirwa mari yevana yemafees havadanani. Ndo pakabva pauya kufunga kwangu ipapo. Ndinotenda nokuti zvanaka ka. Saka ndakukukumbirai kuti ndikuitirei munamato usina mhiripiri, munamato usina tsito, munamato usina kunyora zita revanhu. Anogona kudzora murume ndiJesu mbune. Ndibatsirei munhu waMwari, ndibatsireiwo munhu waMwari. Ndibatsireiwo baba Imba isina Jesu haina rugare. Imba isina Jesu haina rugare. Imba isina Jesu haina rugare. Vanongopopota mazuva ose. Imba isina Jesu haina rugare. Imba isina Jesu haina rugare. Imba isina Jesu haina rugare. Vanongopopota mazuva. Simudzai maoko mama. Ndinonamata Mwari wangu nababa wangu, dzorerai imba yemwana uyu. Murume ngaadzoke kumhuri yake, mukadzi avimbe murume wake. What God has joined together, let no man put asunder. Chamabatanidza imi Mwari, ngakurege kuva naanoparadza. Nezita raJesu. Amen. Ndine good news mama. Pamuri kuenda kumba nhasi. Even mukasvika asipo, ndoda kuti mubike sadza musiye rake. Akasadzoka kuzodya sadza iroro, I will resign from being a prophet of God. Chasungwa pasi pano, chasungwa nekudenga. Chasungwa pasi pano, chasungwa nekudenga. Chisungo chekutenda, chisungo chekutenda, chisungo chekutenda nhai vana vaMwari, chisungo chekutenda nhai vana vaMwari, Baba Jerusarema.